Mataura mauya nani? Nyumba mauya nani? Oh yeah. Right, chitaura itingi manja amainye. Ndakira edmodare kuti takatenga tese stand. Saka tinofana Sabugo bugure village yenje. Ha? Yamaru village. Yamaru PA. Dipe list yenye zuzuloko. Hapana list ba. Stand jet. Stand jet. Murabadara, murabutsemwa na stand. Dipe affidavit amgasaina kwa sabu. Dipe mapepa amgasaina kwa sabu. Renyiru. Ha? Yeah, now. Dipe mapepa. Anani? Anamea. Ndo bunzo kwa stare stand pane stare yenye ndio varume. Hapana starangu akaenda mushinji. Mama ningo akadi muri mess. 5 months. 5 months. Yeah. Pamatinga stand. Yeah. Makaenda msomukana utinga makaenda utinga mtimura mchichi. Takanda nitinga stand ichinzi ichagara inini ni vana. Nevana vani. Vake Edmund. Edmund. Edmund ndizozo. Taura mazira. Mazira amandi takapurita na. Sorry amenda kudzoka mashure paipanezva ndikubvunza. Mazira ndeta pandakanotenga stand. Takauya angadzi yemunhu yakandudza kuti kune stand inotengeswa. Anditi ndobva ndamudza kuti stand ndiviri. Andudza kuti ndamudza kuti stand ndiviri ndobva yapachaponda ndobva andifonera ndiri kulex. Ndobva ndauya kuno achindudza kuti pane stand inotengeswa ndichida ndiri ndini. Muri mese noyo. Kwete noyo. Uyu ndaitofambidzana naye. Ndaitita zvokurana zvitsaka. Zvadaro ndobva ndauya nyika. Ndobva ndasvika pachinzi hapana stand yakatengeswa. Ndobva hanzvadzi yake ndobva yafonera zvikanzi akuziva kune stand. Uyu ndobva anditi pakati ndikune stand. Ndobva taenda. Mana Ndani iye inini mningino wangu ni mwana wangu nehanzvadzi yake. Ndidziwa. Uyu angatori panze. Kana pane zvisi zvakaitika mari yakapisa kana kuti ndati kama na ebwa yo ndi uyu ere andu baba. Apa nguva iyoyo uyu enga aripo. Uyu ndenya kutiratidza kuti stand pana ndopakutengeswa. Alright. Ukaenda misi. Tuesday chichenyi. Tuesday ndakambotambudzana naye 2021. Mudare munomu musafuna kuti mukati chuya teita zvokuti vanhu vawine. Ndozvo zvandida kudzidzisai vanhu. Pamwe pacho tinozoona kuti tagara kunzwa kuti kasi pai. Wakamboona mutongi anozvitongesa. Ndiko kazhinji kenyaya dzatinotonga muno. Kana muri mukati umu itai zvinhu kana mafunga kuti maoda kuita zvedzimba. Bva maita zvedzimba. Kana mafunga kuti muda kuita zvokuti ukuchimhanya hazvina kunaka. Verengai tsamba. Ndini Stephen Nyamaro. Ndinoziva Edmond. Risiti muzere. Edmond Sande na Alice Makwezva. Ndovaridzi vestand iri mubhuku muNyamaro C. Ndovakaya kwandiri na Luke Kachira waenda. Ndiye akava pekugara. Ndobva vasaina sabhuku nefoni dzavo nhamba dzavo dzefoni dziri ipapo. Amai chakaita kuti murambo muno mudare muchiudza nyaya yenyu. Kwaningi maigara nani? Kugomo kulex. Tada kuti nyaya idzi dzipote dziitwa zvakanaka. Ndikuregreta majudgment atingi tamboita muno. Anokanganisa dzimba dzavanhu kuti dzigare mushe. Amai ndoda kuti kamushokwira dare mudare ramambo. Toda vanhu kudzidza kutaura chokwadi. Amazvinzwisisa. Endai kudzimba ava ndovaridzi vestenda. Ndingadzokera kumashure. Ndovaridzi vestenda. Asi yogara iyo. Unozviparira. Atezo rako ngawauya. Simukai muende kuseri amai. Simukai muende kuseri. Uyai baba.
vaisire mombe yavo imwe chete mhindura muriwo. Wakambowawatirwa pausingafanirwa kuwawatirwa. Kudya zvinhu zvausingafanirwa kudya. Wakambozvidya? Nhasi kuzvidya. Mari mombe yatiri kukupa ndokuti hanzvadzi yako yakafambidzana nemurume uyu for 2 months or 5 months. Wazvinzwisa? Ndokuti baba ava vasaramba vachishungurudza mukadzi wavo. Wanzwa shama? Mise 250. Ndinosaina. Kama musazonditi ndanda kubvisirwa. Ndokuti murume unyasa kutizi. Ndokuti mteerera zvitaura amaya. Taurisa amai. Amai avataimirirana manext door vanhu vakagarisana. Garai basi. Ama vanhu vese vakunzwa. Ndokumbe ndinorasika stereki. Ndinoti mutangise kubva kwakutanga vanzwisise. Ndine zvinhu zvangu zvandakavachengetesa, ndine waya dzangu dzandakavachengetesa nyaya dzisati dzabuda dzidani murume wangu. Saka nyaya waya dzangu dzakuna makuda taigarisana tichiwirirana kulex timanext door takatogarisana pano nepano block kulex palex avo vazozoti vauda kuita mainini wenyu takazozvisa musi wa1 January ndatochengetesa zvinhu zvangu kumba kwavepo. Saka waya dzangu dzamuchikamba kubuda. Mashamiswa sei mambo waita kuti ngenyaya ikurumidze kudai handiti? Wakaramba uchitaura manje mombe ndobvisa. Saka gaasaini tozotaura nyaya yacho. Amai, ndatini stand ndenyu. Amai, ndatini nemudzura zvinhu zvamakachengeteswa nemurume uyu. Amai nemurume uyu muchidanana zvize stand yavo modzorera. Azvinzwisa by musi wa11 zvinofanirwa zvadzokera. Mupurisa kuita nyaya ndiani? Osi enda unoona zvinhu zviri kumba kwaamai ava wopuwa zvinhu zvacho woita kuti zvidzokere. Handiti? Hakuna makii. Landlord wenyu ndiani? Anonzani? Alright, iwe bata ng'andu. Andi imba iri muvillage. Andi yozwe? Mogara muvillage? Mupi? Nyamaro village. Iwe uri mukomita nesabhuke. Imba ngaivhurwe. Motora zvinhu mupa amai ava zvakanaka zviri pamutemo nyaya yopera. Amai ava ndovaridzi vestenda. Chienda kudzimba. Shamari, unobhadhara within the next 2 months unobhadhara 250 kupa murume. Unotora apa. Mazvinzwa? After 2 months. Anzwa. Kuma imwe yamotora after 2 months. Lera muungani wangu.